Takazvarwa tiri 2 vasikana, vakomana i5, asi musikana ndiye gotwe. Ini ndiri second born. Ndakaroorwa zvangu zvakanaka, ndikaita vana vangu 2 vakomana. Kuzoti 2000 murume wangu akaita tsaona akafira pasipoti. Munhu aiva akabvisa pfuma, asi ndakaviga murume wangu pasina wekwangu aivepo. Asi shoko rakaendeswa kumusha havana kuuya havo. Ndapedza nyaradzo, ndakati regai ndiende zvangu kumba kwedu sezvo ndaiva ndichiri mudiki. Ndikati ndingazoita miedzo pamba pevanhu. Ndakasvika baba vakati ibva pano nevana vako. Ndikashungurudzika kusvika pakuda kuzviuraya. Pakazoitawo mumwe akanditsvagira basa remumba. Ndokuudza amai kuti ndawana basa. Vakaramba kusara nevana vangu. Ndakadzokera kumusha kwandaive ndakaroorwa. Tezvara vakati muroora gara hako, asi kwekuwana sipo neshuga yeporiji havana kwaitonetsa. Ndakafunga kutiza usiku ndichisiya vana vangu pamusha pavo ndichinotsvaga basa. Tarisiro yangu yaiva yekuti ndikawana basa ndodzoka ndotora vana. Zvisinei basa ndakariwana, ndikashanda, ndikazodzoka kutora vana vangu. Kwapera mwedzi 3. Kusvika nhasi ndine vana vangu. Imwe sista yangu yakamitiswa, amai vakati siya mwana unotsvaga basa. Akamusiya aine mwedzi 3, munova mugore ra2018. Nhasi uno ane mumwe mwana mucheche asina baba zvakare. Mai vakati hunza, asi ini vakaramba vana vangu. Saka ndinombosvika pakufunga kuti pamwe handizi mwana wavo. Mwari vakandiropafadza ndikawana hangu murume akati kukuda nemhuri yako. Ndakaroorwa ndikabvisirwa, vakabva vadya. Saka ndiri kurwadziwa kuti sei vasingadi vana vangu hama dzangu. Ndoitawo sei?